I love my president. I know the first lady, the best first lady ever in the whole world. And I know the guys. Vana vekwamnangagwa vakarirwa. I know this. There is no way you can say vana kwamnangagwa vanomboresva panapa vana vakarirwa. It's impossible. Hapana noziya apostle chavapa. Hapana noziya apostle. Hapana notomboziya apostle. Hapana notomboziya voice ravo. But they know you. But my contents of message. They know my character. It's either I'm honored, conquering, Yes. idiosyncratic, Oxford, or I'm saying they know I'm that's me. But Yes. ni drama ra gringo lezvakanzi ndi el gringo. Yeah. Vanhu vaivanobelia. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. Ladies and gentlemen, I'm coming to you live from Kumba Kwangu. Wakwaganzina Apostle TF Chwenga. I'm taking care of Prophet Passion Java. Prophet Passion, welcome. Papa Pangu Bamurugu Chengetwa. Well, I so appreciate you for your good heart. This is a beautiful house. It's a monstrous type of a house. We celebrate God for it and your big heart that can accommodate me not only in your house, but also in your heart. And appreciating TF Chwenga for acknowledging you for doing good things. I used to think Chwenga, about my man of God, but it actually goes to comment on your good heart, you being that person. For being a friend. Unozipa ndakadonha ndakava murombo zvekushaya mari dzandonida muupenyu hwangu. Vanhu vakaona vakandisiya. Vanhu vakaona havachadaira mafoni angu nanhasi. But we have the few, including you, who been there for me and helping me and changing my life. Zvekutoti ivo vachiwenga vanoda kuvatenda. Yes. Panchatanga kuita mari, njavaendesa kuteki. Unotenga masutu here, uteki ndikwe masutu. Ayoda unoti vanorwa surgery kuti vaite gotsi. Gotsi nenge chitirwe surgery, disability. Munhu ane gotsi aite nharo sedzachiwenga. Waona munhu kana akupindirwa pamotikari paya anodai gotsi. Asingadi kupindirwa, haadi kuovertakwa because ane nharo. Kushaya gotsi kune nharo mukati. Twakaona nenharo wese havana gotsi. Ndosaka wachirohwa gotsi unzi iwe. Kana wakunzi gotsi ukangopfava wakutonzwisisa. Prophet makapa chiprofita cheWorld Cup. Thank Jesus. Chakaitisa mutauro munyika. Can you summarize the prophecy for us? I know you're going to ask me a question, but prophecy havanokuita mutauro. Prophecy is there to reveal God's glory and show people that God knows everything. And he reveals what he wants to his servants, the prophet. So I distance myself from that prophecy because it's not me. When I say, thus is the Lord, it means I'm not speaking. Yahweh. Saka muri kuramba kuprofita bhora. Well, there is what we call prophecy in the realm of men. Then there's what we call prophecy in the realm of God. Paunonzwa a prophet achiti, can I prophesy? It is declaration. I am declaring with the authority of a prophet. But pandoti, thus says the Lord. Ndukuti handichisiri. Yes. Mwari vakutaura through me. It's totally different. Total such prophet chamakapa. Was it can I prophesy or it was thus says the Lord? I was 1,000,000% sure that God showed me. God showed what you. will happen. Remember that prophecy, I gave it 5 March. But I was given on the 3rd of March in prayer and fasting. I wasn't looking for that prophecy. I was not asking God for soap or anything. But God showed me that. And he said, when you see it happening, it's a sign that you should go and open New York City branch. And when it happened, it became a confirmation. Some who claim to know Magwaro, anenge achiti Bible rinenge achiti the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Sikaonombo wati chiprofita chega chinofanira kungotaura about Jesu, chinofanira kutaura about zvinhu zvinoitika nechurch. So I would never say they are wrong. I would say they are right in their world. But what I know is hakuna mwari chaasingazaruriri biblically. Jesu anoti ndiri kuona munhu ari palocation yakati. Yes. And amunomutora zita rake rinonzi chakati. Vakanosvika palocation pasi pemuti vakatora Philip vakauya naye simply because the prophetic is too wide for us to centralize it on one topic.
toda kudzoka paBhaibheri muri papo kuti prophet anoti mambo Mwari vati muri kunowina kuhondo, which means akuprofita maresults achaitika. Now when you delivered that prophecy, myself I interpreted it kuti muri kutaura kuti Portugal and Ronaldo ndiye achawina. Can I shock you? Shock me. I thought the way you were thinking. Yes. Because in Andone Bora, this World Cup was my first Bora and I won. Unless I don't know what Scott. All right. Cool. Yeah. Scotland FC. Of course, Scott. I would go there. But yes. This one we Bora. The Tamba Bora was a Kura Tamba Chquish. But I don't Bora. So that guy, even now, and the stories and it, I think yes. After the Stargate Board. But I don't even first name I don't know first name, I'm not sure. I don't know the guy. Saga, when I gave that professor, Nagaranga go teach Cristiano Ronaldo. So in my head, Nagaranga got Cristiano Ronaldo. That's what was it and Portugal, Cristiano Ronaldo. Prophecy was plain to say it's Spain. Prophet engekati Spain. Engekati Europe and they're going to World Cup. Engekati number 7 acha jamba ka 2. Saka apana panja funga uti Portugal because prophecy at Spain. At what point did you realize that it's not Portugal and it's not Cristiano Ronaldo? I was not following Bora. Saka pandaka wona vanhu vakondiposta vachiti prophecy yafoira. Ndaka confused kakuti how inofoira sei. In me being confused, ndakazonocheka nekutovhunza wanalasha vere. Then they advised me, no, you prophesied Magati Spain. Cristiano Ronaldo atambire Spain. Yes. But my bloggers gananga badaro ne wanguda kutswabra. And they were trying to post it to say that prophecy was not correct, which I will not have a problem with that. Because the Bible says prophecies will fail. So even like a prophetation of Foira, I'm still scriptural. And did you at that point doubt? Nah. When I see you have followed my ministry, not like another bloggers. You have followed me in my spiritual walk with God. You know my prophecies, they come to pass. They come to pass. Even prophetic, profit, and whatever I say, that it comes to pass. And then a few days before the final, you are now confident that Argentina is going to lose. Messi. Because the confusion now we are about England and Argentina. Saka England in Spain zakaenda. Prophecy make sense. Because prophecy yakati Europe ndo ichazotora. Zichatanga zvakaoma but at the end zvichachinja. Now Prophet Passion is a man of God. Yes. And Prophet Passion being a man of God, tozotarisa kuti zvakazobatsira here muumambo waMwari or mu ministry yenyu as a prophet. Well, in this prophecy, we now have millions of prophets or so-called prophets, mainly fake prophets that want to be seen prophesying and calling predictions and declarations in the name of Jesus Christ. And the job that this one actually did was people that were not aware of how the prophetic movement works. Actually appreciated God for that prophetic word. Panevan Valima Telegram group, they joined, they had faith. I told them exactly how it was going to be. They made money through that. Those people in their business, they were helped. They saw God's hand in it. My business, how? In how they do it. Number 2, people that were not aware of my prophetic ministry, that only knew me as the Twabam, but Twibidi. They began to see the other side that they didn't know about me. So to some extent, it helped a lot of people. Understand this. Not every prophecy glorifies the name of God. There is also a prophecy that will glorify the name of the prophet. Saka zitarangura kanotaka kunowiswa kausosi. Kuswa kauchi. Magadanga ma exalt. Anoona. Amusirimiga my board of Jabora. Remember major prophets, I prophet about. There's a difference between prophetic declaration, prophetic revelation, prophetic utterance, and the prophet seeing and God showing the prophet. That's what I would say. Zvakasiyana. Kune vaprofita aiona, koti aioneswa naMwari. Zvakasiyana. But pane maprofita aichinja mascores. Aiti, I'm going to change the scores.
Is there something like that where you can actually change my scores? And chiporo imimi kuzadzikisa kuchiprofita chenyu, is it because someone changed the Kune scores? anonzi maprophets in the realm of men. Kweta anokudzwa naMwari onzi maprophets in the realm of angels. Kozeta maprophets in the realm of God. For example, a prophet in the realm of men chaona chinoona kuitika kana kusaitika, but anenge atoona zveshuwa. Biblically is there. Number 2, maprophets in the realm of angels vanoprofita zvekuti vanhu havazvinzwisise, because the angels move and ways are not the same with the move and the ways of man. Then prophets in the realm of God vasiyana. Ndopano nebhayibheri chasungwa naMwari hakuna anosunungura, chakiwa pana anokininura. But bhayibheri makaritarisa rinoti kuna Genesis, Mwari vakavhara door. Hanzi why God shuts no man can open. But zvinonzi muark yaNoah Mwari ndo vakavhara door. But door rakavharwa naMwari zvinonzi Noah ndiye akarikinura. Because Noah anga amu realm of God. Ndosika anga kutora nema-animals esaya. Anga ari mu realm of God. Saka prophets hobidi vari kukadomo vari in the realm of men vanoti Mwari vati zigo uri kufa mangwana neaccident. But the prophet ari mu realm of angels anoti you were supposed to die in a car accident mangwana, but ndanamata ndikazvirivhesa hauchafa. Prophet ari in the realm of God anongobvisa accident yacho. Saka kune maprophets anokudzwa naMwari, the likes of ana prophet angel, vekuti they can change atmospheres in the realms of the spirit. They can change events in the realms of the spirit. But kuti titi Mwari vati inini saMwari itu one bore. Prophet ari in the realm of men oti ndakuzvichinja mafanisi kutamba nevanhu. But chokwadi ndechekuti ndakaona zvinhu zvemuna manje. Yes. Ndikaposta pa YouTube. Handiprofite bore. Haisiriwo word yangu. Kuma prophets totoziva kuti international prophets, prophet angel ndo vanoita izvozvo. Kuma prophets tese ndo zvatoziva. Kutaura kwese kuAmerica, kuUK, kuChina, kuAfrica totozviziva. Inini that prophecy ndaisatoprofita zvebhora. It's what God showed me and I prophesied it. Ndakaprofita 19 prophecies by that video. Yes. And 17 esakaitika. Kwasara 2. Esakaitika. Are they going to be fulfilled? Prophecy is tricky. It has the capacity to happen, but it can be changed. Now I'm going to challenge you. Yes. Magapa, a prophecy something like 5 months before the World Cup, if I'm not mistaken. 100%. Can you give us the results of the World Cup? I already saw that. You already saw that? I already saw that. I already told people in my Telegram group who is going to win the next World Cup. Are you at liberty to tell us who is going to win the next World Cup? People join my group, I help them there. But in short, I would say Africa will shock people. Now, don't shock guys. You see the prophecy fulfilled. Africa is going to shock people in the next World Cup. But I come back to say, the accurate prophecy I gave has nothing to give me glory. It has everything to glorify the name of God. That you don't focus on me, to focus on Jesus. Ndina boss keda, na boss tola, na lashaka. Ndichito squabura. Squibidi. Squabura chikafe. Squabura vani ndruone chakakula. In Holy Ten's voice. But in zvakazoitika. Pakangopinzwa sub number 7 ndakavaudza kuti zvapera. Ndakavaudza kuti pakupinda 2 mascores zvapera. Ichokwadi Mulungu. He was there. You can confirm. Of course. Bible or not, if a prophet says something and that thing does not come to pass, you shall not fear that prophet. Handizoziva tinopera chenzi fear that prophet, but ina ndodi utyiwa ndoda kuti vanhu vatye Mwari. Varikuedza kuti musamuone semuprofita achingomionewo semunhu asi muprofita. Well, prophecy in the realm of men inochinjika. Prophecy in the realm of God haichinjika. Hana Mwari handisi munhu anechinja.
but Mwari anoti Moses, enda unouraya Isaac. Apa musoro pegomo, God says, do not kill your son Isaac. Why is it he's saying I'm God who don't change, but he's changing? It's a prophecy in the realm of man. In the realm of man. Zigo ndaona waraiwa neH next year. Ukasarova H hazviitika. Ukanamatira kuti sanga neH hazviitika. Mambo anoprofitwa naMwari kunzi wakufa. Put your house in order. Ononamata. Akatarisa madziro. Mwari otona prophet mudze kuti ndakupa 15 more years. Mwari ochinja. Prophecy is trick. Prophecy in the realm of God. Ndo yatakutaura kuti zvakasaitika musamutye mune. As a prophecy in the realm of men, number one, yagari iritoripo for a change. It has to be into that dimension. I was holding an interview with Prophet Gary King, and he claimed that chiprofita chakatanga pakazoya Prophet Ubedi Angel. Prophet Ubedi Angel is the godfather of the prophetic in Africa, not only in Zimbabwe. Gary King is my liquid. My liquid. I can't oppose him. But my direction in the prophetic is Baba Gote vaiprofita. Ana Nicholas Bengo vaiprofita. Prophecy yakagara iriko. Prophecy yakagara iriko. Atiti prophecy yakauya, tisu takauya. Prophecy was already here. Isusu tichizoya panyika, prophecy yanga iripo. Tichizoya kuZimbabwe, kunzi tama Zimbabweans, prophecy yanga iriko. Sekuru wangu inini vainzi chief Chuwashiri, ndiye chachi chibaba chemachief. Vaiprofita kuti varungu vari kuuya, famba isotiza iso vaiprofita. Ana prophecy yakagara iriko. But I think my liquid zvari kutaura apa ndezvekuti kune appetite, kune taste, kune style, kune life of the prophetic yanga isimo muZimbabwe. Godfather of the prophetic. Prophet Angel yavakauya nayo. And I'm still to agree with him. Prophet Makandiwa, even though I would name not a prophet, he said he started prophesying vari mudumbu. Ndopo wakatanga kuti ase profita. Prophet Sifred. Vari mudumbu. Ndikukuudza vari mudumbu. Ndopo wakatanga. Thus is the Lord. I'm telling you. Prophet Sifred. Munomiskota mamen of God baba. Iri kwere video yakadaro. Vakatanga profita ari pa mudumbu. Vaiprofita sei. Mwana mudumbu antaure. Handisi kuda kutora out of context because I respect Prophet Makandiwa. Prophet Makandiwa is a father. Yes. Not only in the prophetic, in the Christian walk. I will never disrespect him, of course, but ndakunzwisisa kuti munhu ari mudumbu. Yazvoona kudaro because Jesu na John vari mudumbu. John anotanga kutaura nematanzi. Obva adhakwa. Ari mudumbu ramai vake. Yes. Kutorwa nesikadhi. Ari mudumbu ramai vake. Saka zvinogona kuitika biblically. Saka bvunza question. Prophet Sifred vatanga kuprofita vaine 1 year 4 months. Ndoiziya. Mwana ane 1 year 4 months anga aitaura. Kana ari mudumbu achikwanisa kuprofita, what is hard? Pamwe ari mudumbu zvinoitika aeonic. And ndichazoexplain now. So what's the question? The question is imimi vari mudumbu aiprofita. Ane 1 year 4 months aiprofita. Yes. Imimi makatanga kuprofita rini? Because I don't believe that a prophet anozonzi a prophet ane 12 years. Aiwa zviriko. How? Kune anonzi before prophets. Ndova vanonzi na Jeremiah chapter 1 verse 5. Mwari anoti Jeremiah, before you were in your mother's womb, I ordained you a prophet. Kozoti anonzi becoming prophets. Vanonzi na Mwari kuna Exodus chapter 4. Aaron your brother is a Levite, but he shall be your prophet, and you shall be a God to him. Capital letter G. Provatenda Exodus chapter 7. Mwari anozoti chiona Moses ndakuita Mwari. Capital letter G. As Aaron achava muprofita wako. So Aaron is becoming a prophet. Elisha the farmer anotorwa naElijah obikwa obva ava muprofita, but anga asiri muprofita. I've made many people prophets. Like? Many.
I'll give you law of Elias is known more. Law of Elias is a son. Ndakatotora ari producer. Ndakatanga kumuticha. Kumuimpart is the best. Zvinasotichwa zvinoimpartwa kusvika a prophet who is right now. Pamataura ipa mukati Moses zvikanzi ndakuita Mwari. You came under fire mazuva mashoma apfuura maposta emimi kuti Mnangagwa ndiye Mwari weZimbabwe. With so much respect that we have for the president, his excellence. But vanonobva vati hamutsi makuita blasphemy. Mwari zvoreve. God. God simply means the creator. Meaning Elon Musk is the creator of Facebook. Saka ndiye Mwari weFacebook. God as moon, it's a term. Zvinongoreva kuti a creator. Saka tiri kuti isusu Elon Musk is the creator of Tesla. Yes. Saka ndiye Mwari weTesla. Mnangagwa ndiye a creator, president, his excellence, Emerson, E.D. Mnangagwa. Ndiye a creator ma-opportunities aitisa vanhu vese mabillionaire nemamillionaires. So he becomes our God. Hamutsikuitire the same thing chokukriticiswa nevamwe vanhu pavanenge pachinzi say Wicknel mukuru wemazuva. Vanhu vachiti no, you can't attribute a name that you actually attribute to God. Ndiye mukuru mumazuva anaya. Mukuru wemazuva muri kutaura mimi, ancient of days muBhayibheri. Zvikunzi Mwari ndiye mukuru wemazuva ese from creation kusvika pachapera nyika. I believe maZimbabweans ari kuti in our days mukuru wedu izvezvi vari kuti ndiye. Panhau dzebhegi. Apa kupa zvese ari kurira. We are going to talk about that tichienda mberi. The Bible says in the mouth of 2 to 3 witnesses shall every word be established. Inini ndogona nge ndichikuzivai. Asi vanhu vari kuona chinogona nge chiri chiprofita chavo chekutanga kunzwa Prophet Passion vachiprofita. Maybe mukandipa at least 3 of your prophecies. Ndoda ma-significant prophecies. Baba, mukaenda kuYouTube 2012. Ndakanoprofita ndiri muchechi kuti 6 months from today, Nelson Mandela ari kufa musi wakati. Pandadzoka ndakati Nelson Mandela asarawo ne1 month ari kufa musi wakati. Pandadzoka ndakati asarawo ne2 weeks. Pandadzoka ndakati mangwana paari kufa achatorwa neambulance yakati. Number plate ambulance yandaona yakati. Driver wacho akati. Obama achaflagwa kuAmerica uya pafuneral achapa speech yakati. But zvaitika exactly to the dot according to that prophetic word. Ask anyone who was coming to my church in Zimbabwe. That prophecy went viral up to Jamaica. That's the first one? Doors for me. That's not the first one, but it's one of those. I wrote a book. No one download pa website pangu. It knows I already told you. I already told you. Nyora book rechichatika January kusvika December every month nemadate. Date rekufa kwatuku ndakataura a year before. Month, date, hour, minute yaari kufa. Ndakairova ndakainyora mubook a year before. Imwe prophecy yandakapa. Vanhu vaindidhauta kuseketu aya. Bvunza anyone ayo kuchikoro kuseketu aya. Saka pane yekutanga pane musikana anenge ainzi Kubi. Maybe she's watching there. Akabva auya zvekudisturba scripture nyene yataita tichinamata. Pandato Mwari ari kutimira. And Mwari ari kuti wakazvarwa musi wa29 October 1987. Vadona. Aisatombobiliva muna Jesu kana chinhu. Vadona batanga kuchema. Ndomusi wakatendoka kugamuchira Jesu. Pane umwe mufesa ainzi Gibeon. Akauya futi achidhauta mana muti muhomwe mako mune $2 yekuraita vavhura so vanhu pavatanga kuchema vanhu varuwa ne-fear of the Lord. Those prophecies were tangible and real and still real. Gore rino makati igore rekungangurwa. Ine mugore rekungangurwa tine vanhu vakati wandei vataona vangangurwa. Kama vakati vanodaro vanhu mama vaonere vachingangurwa or you just generalized the prophecy. Handisi Mwari andandione zvese. Zvangu zvinouya. Kune vanogona vachiona zvese, ini handikwanisi kuona zvese. But that revelation came, and I gave it as a prophetic revelation. And I gave it. I didn't know names of who will be arrested, and faces of who will be arrested. But I just saw it's an event from January to December that will happen. Another last prophecy tiri pachiprofita ichocho. Makaprofita Marufu. Kuti Marufu vachangangurwa.
But Marufu ari kuramba kuti aiwa Java ndakati prophecy Marufu yakabva isiriya. achasungwa nditi, and at that ndakangomuti isaini kuti uzive ndiri muprofita. Handiti it was a table yekuti muti masabata anzwise kuti Mwari achiri kutaura, which I respect masabata ndoko respect of kuti vatagwirei tiri papo understanda. Ndakataura kuti ndaona asungwa, ndaona maelders, ndaona zvakati, right? Ndopa imwe prophecy izvezvi ndiri kuona imba yavo ichitsemuka nepakati, but akatsanya akanamata haisi kuzopatsanurika. New prophecy for Marufu. But izvezvi ndiri kutoona ichitosheka, vachitoona nemukadzi vachanzwisa zvandiri kutaura. Tangidzwa tora pakamera vanhu vanzwi. Ayo vatondinzwa vaMarufu kana muri kuona. Sorry ndakuprofita nchinyemwerera unoziva ndiri cute pandaona imba yavaMarufu ichisheka ichitsemuka nepakati, but vakanamata vakatsanya icharamba yakamira, icharestoweka kudarika zvainga iri before, but vakasatsanya nekunamata ndaona ichiseparate. Ladies and gentlemen, this is a prophecy. Ndini ndaona handauti Mwari vati ndindaona same prophet prophesied Kibbe 3 that is going to be successful. Mwanoti you prophesying the obvious. Ndakaprofita kuti haisi kuzova nehondo, kuchava mathreats ekunzi ngatimate and it will not happen. But because God have chosen President ED to be the president of Zimbabwe to the appointed time. What is the appointed time? Yavachazova pachigaro. Bozi zvezvi vanhu vanenge vachifungira 2030. Ubva wanzwa mahunga marumbanzi machima vamwe vachitaurawo zvavari kushuwira vamwe vachidii. Vamunangagwa vanofamba nebupiro reZANU-PF nemutemo weZimbabwe. Anything chiri kunze kwemutemo musavati ng'au havawanike ikoko. He's a president with integrity, a man God chose from his own heart. God trusted him with our lives, with Zimbabwe as a whole. And I believe God placed him there for a reason. And vachatunga, vachitunga, vachingotunga. Now tiri papa muri kutaura kuti vachatonga, vagotonga, vachingotonga. A lot of people believe that Prophet Passion is fallen out of favor with the powers that be in Zimbabwe. And no, I fell in my life. It has nothing to do with Zimbabwe. I fell, my whole life fell. And pandakadona, I lost mari yakawanda, my connections akawanda. Worldwide, I'm talking about worldwide. Muri yangu chaiyo, motikari dzangu, mabuildings zangu, imba, zvakawanda. It's part of life. Hanzi naScott ndagara newande, hanzi na boss Scott. Kana usati wakambodona kuenda pazero, osumuka futi anokwanisa kuti uri murume. Atongotaura navanhu vasango varipo kuti kunonzi murume unotombodona. Oromboshaya zvinhu zvese, but paunosumuka anenge ari mawanda. But kudona kwenyu ndokuita vanhu vasanyanya kuona here as frequent as they did with the president. Vaingoti mukagaragara 2 weeks tataona paine picture mina president mchechi kambambaira 2 weeks tataona paine zvinhu zvatichatomboonaiwo minawo. Pane imwewo foolishness pachokwadi pekuti mukuru vari kuvaka nyika oda kuenda unoswera uchitya nawo mbambaira. Foolishness. Usazoteke hospitality yamukuru nemwoyo wakanaka wavo yavo as if zvinhu zvinongoitika. Appreciate that moment you had with him. Kwete kuramba uchinokumbira ndokumbiro chikambambaira nemi. No, that's foolishness. Respect the role that he has. He is the head of state. He is way big and busy for me to be, not only me. Ndichagiro munhu uri kuona chida nawo every day azviite. The man is busy building the nation. And Zimbabwe yakura zvekuti manje ndikadzoka ndakachaja ndakuprofita kuti vachabatanidza Africa yese vakuita president yeAfrica yese. Tangidzai? Nzvapera. Ladies and gentlemen, ndikazodzoka ndati ndikadzoka. Makachaja, munodzoka lini makachaja? Kana Mwari ataura. Now why I asked that is because there is, say, Wicknel, who is giving all prophets vavanenge vafarira mota. And one of the reasons why some people would believe it or not people mota vanenge vachinzi because also of their support for the president. Yeah. But kumaprofita nembinga, you are one of the first vakanyatsoita publicly sure without any reservations that I'm supporting the government
of the day and And if supporting Wicknel Mnangagwa. would be a government spokesperson or a government extension to bless people, I don't think so. The man has his own capacity. He's blessed in his own ways. He's a businessman, as we all know. And through his business, he's prospering. And with his gift of giving, he's giving whoever he chooses to give. It has nothing to do with ZANU-PF, according to what I think. To what you It think. has nothing to do with government. It's his heart and his love for the people. But Munon's public opinion. Yeah. This is what the public feels. Of course, mangau will always be ngau. Yeah, inini banaka ita mari ndenzi ndiye mukadzi. Pamakasiyana nemukadzi pamanzi mapera. Indakapera nsandasiya mukadzi. Yeah, but I'm not sure ndakamusiya. Kana kuti akandisiyira, I'm not sure about that. We are not also sure kuti makasiyana nemukadzi here because vanenge vachiti Facebook. Makanyora. Yeah, but takanyora mukadzi akanyora officially kuti ini ndarwa pasi, ndakanyora share ndarwa pasi. Hands in America, all court proceedings, my court judgments, my divorce, they are online. In America, you can confirm me. I chokwadi anything. Ukatenga imba kwa America, notaura kuti vakogorera kati, akatengeserwa ningi, ikazotengwa naningi, nezvakatengwa naningi mari kati. Zvese zvinenge zviri online. Even ukasiyana, even ukaroora nasi, roora rako rinenge ritoripo pa online. Even ukadivorce nasi neri online. Konere nyo tisiri kuroona online. Because takanyora pa Facebook. Okay, Facebook unoruona. Facebook is a social platform. You can't really say kuti zvakanyora pa Facebook. Kumwe kwacho kutaura chokwadi ndekuti pane tuwano titoda ngokuti ane mukadzi ngatimusvibise, ngatingoti akatibata zvakati. Ngatingoti akamboda kuti zvaka ngatimboti. Saka kuti udzikamise mhepo idzodzo nongoti handasina mukadzi. Yeah, vanhu vanongopera energy yavo yekuda kurwisa and stuff. The last time I takakuona muZimbabwe pamberi pamuchato Ehuda Kudatagwire. Honoring. And a few days after that, pakabuda in audio which was attributed to your brother. But zvinhu zvaitaurwa in that audio zvainzi zvabva kwamuri kuti ndimi makazvitaura. Ndimi makazvitaura here zvatakanzwa. I landed in America that day. I had lots of messages and lots of missed calls. And some of the missed calls were from big names. And they coming from big names, it took my attention. But it was all questions. What is this? What is this? What really happened? This, and that. And the audio was maybe 1 hour, if I'm not mistaken. And we paid this. The first thing I did was to try to call Apostle Java because the voice there was sounding like him. So I called him, Asubatika. I called him, Asubatika. And let us say, Sapananga no skapa den, and also mukadzi with a no remember video, and those were enjoying our Mukadzi upi? Kwa America. Saka ndikabva ndanopinda mumotikari papa. Ndobva ndarwa video. Ndobva ndati inini kwedha kuti I cannot ndiwo, I'm not sure. But what I know is inini I'm not part of this. Because handina any conversation yandakamboita yakadaro in any way, which is impossible. I love my president. I know the first lady, the best first lady ever in the whole world. And I know the guys. Vana vekwa Mnangagwa wakarirwa. I know this. Ambogara mbana mukoma kolenda vashanyira. Vachintaura makura vakaita, vachintaura everything. There is no way you can say vana kwa Mnangagwa vanomboreswa panapa vana vakarirwa. It's impossible. Then other names were very shocking, like team yangu yesenga ipo. Mukuru wangu kuma youth leaders, ma youth leader wedu kumsangana. Government Machakere was mentioned, and we all know who the businessman is. So everything was impossible. But for me, just to clear the air, I had to do the video and distance myself from it because there is no way I can be Twibidi or both Twabam, but there's no way I can be part of a conversation like that. So I did, and it took me some days to get rid to Apostle Java. Then when I spoke to him, he was laughing about it. And he says, there's no way you can make a call like that. He's not part of that. And I believed him. I didn't even question him 2 or 3 times. I believed him because then takambukara nao pasi, takambotaura makuwa. Yeah, maybe. But it was nothing like that. So, those who were mentioned, do you believe they believe also kuti imimi? Apana no the Apostle Java.
Hapana noziya apostle. Scott ataura? Scott, yes, his name Yes, was I mentioned. think only Scott anoziya apostle cha. Yeah, I think Scott only. Anoziya apostle cha. Hapana notomboziya voice ravo pa. But they know you. But my contents They of know message. my character. It's either I'm honored, conquering, idiosyncratic, Oxkuda, or I'm saying Mwari vari kutaura nini. They know I'm that's me. Pane munhu unotoziva kutoti uyu ndiyo. Unoziva nedrama raGringo dai zvakanzi ndi El Gringo. Vanhu vaivona kubelieve. Are we going to see you anytime soon in Zimbabwe? Just kuti vanhu vangoziva kuti kufukafa was kutiza audio. Mukoroka. Flight yangu yokuba kuAmerica kuya kuAfrica is $33,000 first class Emirates. You can check nevanhu vekuEmirates kuairport vanokuudzai mari andakabhadhira Emirates chete is over million, 1.6 million. Fly. When I decided to cut down my life and remain humble, and just fly maflyiraya. Maguita say. Ndakakata macosts. And ndakato downgrade from first class now business class. It's only 6,000. Ku-New York, munenge muchiite since the last time that I remember, mamabirwa church. Saka probably musisina church. Kubirwa zvangu ndakarwa chekuseri. Nana innocent laya. But God told me go to New York City and start my church. So I went to New York City, I started the church, and it's growing. The way people love me and how God is blessing the church is well shocking. Very, very shocking. And what's your vision in New York? The headquarters is in New York. I'm actually looking for a building to buy right now for us to be 24 hours operating in that, since it's going to be our headquarters worldwide. We are no longer seeing you with Masanze enyu akafanana na Love Elias, a prominent man of God who is doing very, very well. Well, he's my son, as you have said, but when I restarted my life entering into 2026, I said, let me disconnect association with everybody so that if people attack me, it doesn't need to affect my sons, my daughters. It has to only come to me because it will never affect me. I train myself that way. But there are people that can be wounded in the attacks if I am associated with them. So I ndakarumura munhu wese to be independent, so that if they are attacked, it's only them attacked and I help them to stand. If I'm attacked, then I run to my father, Bishop Noel Jones, to help me stand. But it must never affect anybody around me. Mubereki wega achitarisa vana vake, either you are proud or you are not proud. And then uchizotarisa une vana vekumwe kudzimba, you can tell kuti ndakarera mwana zvakaita sei zvakanaka. Would you say you are a proud father? Baba, I have raised sons and daughters worldwide. And that ability to tora munhu ari kuproducer. Yes. Love yowe. Yeah. Ari kuproducer na Chris Brown, na Jason Derulo, na Rihanna, na T.I. Omutisiya izvi music izvi. Takutoparidza, utangomudzidzisa kuparidza, utangomudzidzisa kuprofita, kupeka, presentation on ministry and grow him to that level. I'm a proud father. Because if you can't raise anyone to be better than you, be it in preaching or teaching, financially or prophetically, then what are you fathering? To father simply means to raise somebody to be your extension, your better version. In a broader sense, I remember you muchitaura one of the problems atinayo muZimbabwe ndekuti hatina mafathers. Pamataura zvomuchiti hatina mafathers. Many people don't believe in the doctrine of fatherhood. Ndo pamaigumira chete ipapo. No, that's the whole message behind those words. My fathers akawanda could have fathered people to be better, but they chose not to stand in the office of being godfathers. Maybe yenzi humility, unofana kunzi pastor kana kunzi leader, kana kunzi mentor, but fatherhood simply means to raise someone. Vafana ukanomborisa. Ini ndorora munhu wanomborisa. Mwana wacho pandomukudza papa, I fathered the child. Of course, ndimi mune ropa rake, DNA yenyu iri maari, but ndini baba vake. So baba simply means to raise. But my pastors are offended when you say we are spiritual fathers. As muchitariswa mama men of God, mune vamwewo vamunoona kuti hey, these ones they are raising children very, very well. Something that I would wish I would do. When I look at my guy, when I look at Prophet Angel, look at their firstborns, the way they've raised their sons in ministry, something I would admire for my own biological kids to be. Okay. Though I sit down with PJ, I sit down with all of them,
And I ask them, when you grow up, what do you want to be? I don't want to be someone who can enforce ministry to them. They all do prophesy, by the way. When You go on my TikTok, you see them demonstrating power, things moving. But I don't want to raise them in that way. Today, they were taking lessons to play guitar because I am teaching them in all aspects. I'm out as a producer, I'm around a board, and what is a karate, everything there. I'm just putting them everywhere. Yes. Because I want the best from them to come out than me putting the best in them. Well, this is Prophet Passion Java, and we're about to round up pane zvese zvine chekuita neprophecy nechechi tobva tasvika pakuvhara. Ndoramba ndichikubvunza ikofukafu kuti muZimbabwe mune revival here. We are seeing collaborations. Ma-collaborations are kuitika. That should be a sign of a revival. Ingoro unit, but kazhinji magroup aya anoitika kana tapera kazhinji. Because munhu ari kupisa apo mezvemagroup anoita nisikwaya. Munhu ari kupisa anomira mega. But kana wakusapisa unenge easy going. Unenge easy going and stuff. But what I like about, if you're asking, I'm not sure who or what you're asking about, but when I look into Baba Dabuash, what he started doing, Nana Prophet Makandiwa, Nana Bishop Collins Nyati, Baba Colin Nyati, Nana Tuda Bismarck, Tom Bushele. I respect that. It shows unity, oneness in the body of Christ. It's sweet, it's good, it's important for the church. And why are you not invited or come a conference like that? Say, because I know you are a preacher with the capacity to preach in Zimbabwe in a minute one or two, but a shock. I think I would love to be part of that. But if you go on my website, I charge $20,000 locking fee for me to come preach for you. And freely if received. You should freely give. No, not the locking fee. I think Africa is not aware of that, but Americans do that. What is that? You block that date. My program is and you put your energy in advertising that conference. Then a Passover and chakuda. But I guess 20,000 it's non-refundable. Yeah, contract. So that was serious. But it was a contract. Saka ukasata show up unogona kuendeswa court. Inini wacho futi ndinokuti ndakati ndrokuya ndobva ndashaka ndoita scandal rinonoafecta conference. Munhu angainvesta mari that conference anyura anoneretsa court and claim those monies. In America? Yeah. Can that be practiced in Zimbabwe? It should be. But Zimbabwe hakuna that investment. Vana vaise mari. You find with the New York Church, in my last New York conference, I spent over $600,000. I am venue, my instruments, my cameras, everything, marketing and stuff. Imagine that all that in the name of bringing a great man. I made loss. For Zimbabwe, I think my conference I'm at 10,000. Most even my musician, they get away with murder. I don't want to go to Zimbabwe. Zimbabwe, for America, you can't do that. So I'm saying my approach to ministry is so different from the approach preachers do in Zimbabwe. So of course, why it's an honor. It's something that we can say honor. Today I wrote Prophet Angel one day, Prophet Passion come. Church mangu. Why? Because in Zimbabwe my prophets. I want to be accommodating prophets around me. Because it's an honor kunotsika a pulpit, a platform. My fathers are. Pamaita bring up stuff to the Prophet Makandiwa. You call yourself the idiosyncratic. You call yourself the gaffer. You call yourself a lot of. Boss Twibidi. Yes. Boss Twibidi. Ana Prophet Makandiwa inini ndarongonzo Emmanuel Makandiwa zvema title izvi guys zvema title izvi Jesu che ainzi Jesu Emmanuel yo rega adare guru ka Emmanuel. Yes, so what's the question is maybe do you relate also the same kuti amusiko ngere mazita munenge muchizvidecorate. You are decorating yourself. Inini ndokuti ndokumbira baba Makandiwa asadaro. Because in India, Kabuda Banchiti man cannot Emmanuel. They no offend my members out. Because when they look at him, not everyone sees an icon from their
prophet or father. Some they go to become iconoclastic about their own fathers. So if somebody says Emmanuel is more of disrespect. Saka nenda kuwakumbira kuti we understand the approach and the humility you have, but kune vana vanoofendeka ndakavati Emmanuel manu ndiri muchechi maume, even mukazi wavo anoofendeka. Number 2, ndenda kuvakumbirawo zvangu kuti I know it's humility and stuff, but pavari kutofamba neintegrity yavo yaya vachinzi prophet zviri kutodekoreta tese maprophets kuti tiwane uchiremerera, even tiri vapfana ini ndomboita maera, especially kudhara ndaitoita maera akawanda 4-5 years apfuura, but ndinozonocheneswa kuone kuti vamakando vakanzi prophet ndozonesta kuti prophet zvinongo ndo maprophets acho. I remember pagaramumba there's this lady aipresenta pa ZTN ainzi Chacha akatanga kuti so passion azodai passion inva mamuti ipapa it was not a church event, but ipapa makamati no ita prophets, which reminds me of baba guti vachiti kuremekedzana kunounza uchi umwari, respect which brings godliness. Zviri safe musangano chako tinotodzidziswa kunzi even munhu mudiki ari ngomuti mukoma mamukase mukoma maswera semukoma respect is very important. Saka zviri safe here kuti imimi prophet passion mukanditi Zigo, you can just call me passion. Tiri kuti ndiri mwana wenyu, you can just call me passion. Ndokunotokudaro ini ndokuti passion. Security team yangu yakunzwa chidaro noona kuridza mamba. Inongo kuti dautaura nemenda nepasera pauridzwa mamba modzidziswa unhu. Otsoka ukangonyarara ndisingazive zvato ndisingatozive zvaitika. Yes. Amaonzwisa zviitika. Ndikubabada. Saka point iripo ndeyekuti I think office yaprophet yakarerutswa netwapana. Tunetwa kuita zvakawanda muprophetic. Chinonzi propheting. So as a father, I think from Makano got to correct that. I think it's a teaching to the body of Christ, not simply to mean call me man, but it's a teaching. Yekurakidza kuti no, ngatitye Mwari to the extent not just abusing the office of a prophet. Tipewo chiprofito chamuda kutipo chamusati matireleasira kana chiripo exclusive here. Zimbabwe kune mureza uchadzika, but kudzika kwemureza kuchatisa debate riri serious munyika. Vamwe vachiti panzwai, vamwe vachiti panzwai, vamwe vachiti agonikwa, vamwe vachiti hazvisiri izvo. Pachashayishwa. Yes. Izvi zvikore zvisati zvapera. We now just have 2 questions that love the prophet dzisinei nezvine chekuita nechiprofita. Alright. Makaisa post rakanzi mumweya next year gore rawingidi. I don't believe kuti zvine chekuita nechiprofita. Usina kuti win. Aiwa ndizopedza. Yeah, he's going to vanhu vachanzwisisa pachapinda next year. The prophecy is actually a prophecy. Vanhu vachanzwisisa pachapinda next year. No, tiri kuti kwangu ine gore regonzo. Rakaitika. Pakobva kwaita Rakaitika. Yes, I know. Pakobva kwaita chi? Gore rechi? Rekungangurwa. Kwangu tiri rimwe gore before that. Namakataura futi. Handiti? Then makuti next year, do you mean kuti mutora kuti igore rawingidire is a theme of the year? Like zvakafanana nekuti this is the year. What do you mean? Pachapinda next year unochanzwisisa. That's a prophecy. Well, enini mukuru ndine maminister. Ndine mapresident dzimwe nyika anondifonerana nhasi. Vachinditi Mwari ari kuti chini nyaya ndoda kuita, ndoitera ndisaita. Ndinoona papa. Tsvaka n'anga uisape. Tsvaka maprofita uisape nguo chena, nguo tsvuku. Ese maisape, ondisape, odiprofita. Are you serious? Tsvaka podcast, tsvaka vaunoti nyanya. Oisa mapostori akasimba apa. Esa n'anga dzakasimba apa, ondisape, odiprofita. Nevafemberi. Eni wangoda anoita zvemweya kana kuti anoona isa ondisa. Manga mazvipira, vamwe vanogona kutaura vachidaro kuti manga mazvipira kuda kupedza baba Harare. I can't do that. Hands through fabricating stories.
kutange muri kushora baba Harare, kutange muri kushora maimbiro avo, and then mama posta nyaya zvava ndo yachiti hanzida kurera baba Harare pasi, ndomurera pasi iye ari pasi kudhara. Ndipinduro, ndomurera pasi iye ari pasi kudhara. Question ndeyekuti makaposta nyaya muchiti baba Harare vakanzwai nemudzimai. Ndakamunamatira kuti mukadzi adzoka. Ari kudzoka? Haisi fabrication here? Ari kudzoka. Ndakanamata. Vese ndotomufarira. Ndechitomupromota papage pangu apa. I have 8 million people on my Instagram. I have 1 million people that follow me on Facebook. I'm the most followed in Zimbabwe. And I'm the most viewed by TikTok. And I'm TikTok. Real numbers, organic. Vananoramba ka? Nana Japreza, nana Mabrijo. Numbers at Japreza. Ndinoposta video nsimudza chirema ndoita 21 million views. Ma comments hobo, ma shares hobo. TikTok. Saka ukanda kuisa baba Harare papa, it's a market for free. Nechitoonzwira tsitsi kuti career pere. Nandimubatsiro mfano. Because baba Harare anditi mfano wewe ane kamwe kau Down syndrome no. Kamwe kakupusa no. Atonika ukangasika pfungwa. Keke kuti mwana ne 7 years ukampindira asina shit anoti andina kupfeka. Baba Harare at his age andobvisa yeye. Mfungwa market zvakatokwana. But munobva kuAmerica, this is modern civilization and kubvisa hembe tinotoona nawo chitofamba una Times Square asina shit. Baba Harare tombotsvagirwa psychiatric anotovabatsira. Azviitwe nemunhu anotonzi baba zvesvo. Your last words, Prophet? May God bless you. May you live forever. Thank you. I miss Sparks. Say hi to Sparks from me. He's a very good, great guy. Kondai as well. I miss him. Say hi to Kondai. And Zimbabwe, I'm busy building a kingdom. I'll be the most trending in the world. In the world? Next year, yeah. My plan next year ndikutanga kuvhiringidza kurira. Mugorera wingi? No, ndezve kuZimbabwe. Ini ndikubata worldwide. But more it will be from church circles. She bought Squibidi to us up aside. Idiosyncratic Prophet Passion. And with that, we are out. Mabadbana sina preta sina ego. Wantanga tondirizira gawiso. Pamachada tisiga ange inaso. Dotoka po podcast nina zigo. Osiga siga utangeka kama ziko. Maona drama rekwa gringo.